Panguva ino tichikumbirawo kuti tisavhingidze mudare medu, tichikumbirawo mafoni edu todzima mafoni kuitira kuti yakazovhinga manje tipakati pekuti mambo vachitaura dare richitaura tipedza tavhiringidza totazozoti nyaya yakamira sei. Kana kune mafoni zvawo ari paemergency zvawo meta pasilence yekuti yakangovhinga wega unoziziva kuti unofanira kuringa kuda kupanze ifoni yako unotaura nayo panze kuitira kuti tisazovhingidzana munodare kana kuti ifoni yako ringa ingaita noise munachitaura kana kuti iwo ozobva kuti nyaya ikunzi kudii. Saka tinoita kuvhingidza pakawanda. So ndofunga pamukana uno kana munhu wakuda kutaura muno mudare tinoti munhu unosumudza ruoko, wasumudza ruoko upa mvumo nachangamira ubva wataura. Kana wapedzawo unoombera uchitaka kuombera uchitaka kutaura unotanga kuisa maoko kukudza dare. Wapedzawo unoombera zvichibva kuti wapedza kutaura wakataura usina kupa mvumo namambo imoso unenge wakushora munhu anenge achitaura. Saka ndokutosimudza ruoko ari kutaura abva unotoda kusimudza kutaura upawo mukana ubva wataura. Saka ndisingapedze nguva ndakusirawo kumaasesa edu akagara apa kuti vachiasesa nyaya vaviri vari apa pakuti chabhongesa chii kuti vazosvika unodare pamambo mutsarabana. So mukana uno ndakusirawo maasesa edu nyaya tinayo panapa yatezvara nemukuwasha wavo mumhan'are vanova tezvara ndovagekono kumabvazuva ava baba vari panapa vanovo mumhan'are vanova mukuwasha. Saka mukutsanangurwa kwenyaya tezvara vanoti vanoda pfuma kumukuwasha wavo. Saka tatichambobata kuti mudzimai haasi kumurume chimboona kuti zvikonzero zvacho zvingagadzirisika here kuti mwana adzokere kumurume wake. Saka baba vanoti handina kusununguka kuti ndidzosere mwana kumurume wake. Saka parizvozvo tatamba kuti tezvara vange vachitaura pfuma yavari kuda kumukuwasha kuti yakawanda sei. Izvi tinge tichiziva kuti munhu ari kurodzwa ari pamurume here kana kuti asiri pamurume. Ndokapichamira saka nokatitendera chimbopedzisa kunzwa kuti pfuma yavakuda yakamira right. Saka baba tinzwe pfuma yemukuda yawanda sei kumukuwasha uyerengaiti pamusoro yechangamira tezvara panapa vari kuti chekutanga rusambo mombe imwe chete, mombe mbiri dzedambo, mombe yaamai imwe chete pamwe chete zoita imwe 4. ndizvozvo zvamanyorwa. Saka panguva imwe maita basa ndichisvitsa nyaya kurinachera pamusoro yechangamiro
mukuwasha wavo zviri kuenderana here. Apa ndopataasvikira chemwana. Pamusoro vedare vakuchidziri venyaya maasesa angu mamesenja zangu muri muno nemi vatiri kuyananisa pamusoro vauya vari kuteerera nevaenzi vedu vari pakati pedu. Ndinovimba semuchichusi wangu afamba nenyaya yaanga ari kumbukira pano yatezvara nemukuwasha maringe nenyaya dzerora. Rora unotori mutemo wakagarirwa pasi kuti kana uchinge watora mwana womunhu unofanirwa kubvisa rora kuitira kuti mukwanise kufambidzana muchibatsirana pane matambudziko anenge awirwa nemumwe, muchiita muonera pamwe chuma chemusukuru. Inyaya pfupi pfupi semapirwa andaiitwa naasesa wangu kureva kuti mukuwasha haasi kuramba kubvisa rora. Tezvara vari kuda kuroorerwa. Ndanga ndiri kuti tezvara tiudzei mombe dzamuri kuda kuve muchibvisirwa pano muno mudare. Hatiti rora rese ngaripere zuva rimwe chete, nekuti tagara tine shona yedu kubva nakubva yekuti mukuwasha mukuru hauperi kudyiwa. Mukuwasha hapedzi kuroora nezuva rimwe. Mangwana anowanikwa akutaura ari pamusoro kana kuti panhongonya yatezvara, sezvo anenge achiti ndakapedza kuroora pane zvamunondiita. Mwana ngaave ari pasi pana pevabereki, acharamba achingoroora kusvikira vana vakewo vakuroorwa zvichingodaro. Ndanga ndiri kuda kuti ndinzwe pfuma yese yanga yakachadywa mukuwasha natezvara. Manga makati tezvara tikuda rora remupindura imvunzo. Muri kuda chiine chii parora? Pamusoro vangava motifu tinoda kuti ivo vataure rora rangu. Mandi maverenga imombe yekumirira maverenga dare ranzwa. Tauda kuti zvomuchititaura kuti muda mombe vani tiwanodzikamura regerai ndipapatsanure ipapo. Dzimwe dzenguva havasi kunzwa kufamba kwandiri kuita nedare rangu. Ndati inini apo manyoresa zvakataurwa zvinhu zvamanyora zvekudiwa nebairoro rekufairwa nasekretari. Isusu takuda kuchiona kuti zvoparoora renyu racho rakakodzera here kuti mukuwasha aiva achiri bhadhara paripo pokutaura mukuwasha muchitoputsa imba iyi yemwana. Pandataura paipa ndichiti mukuwasha haperi kuroora, pane zvikamu nezvikamu zvinobviswa. Ndosaka ndikuda kuti tizive mombe kuti imombe umai here, imombe danga, imombe mapudza dumbu, imombe mhosva. Ndodzatakuda kupatsanura panapa tichiudza mukuwasha wenyu kuti tiwane zvikamu zvokuti abvise nazvo. Mapanzwa patatu. Saka pandora kupindurwa mufanira kukanganwa rora renyu. Saka tezvara mukuda rora kati regerai nimboendesa kudare vedare panapa panenge paita dambudziko panapa natezvara havasi kuda kutaura rora ravo hanzweni pabeka. Zvinobepa rinotipindura here pane zvatakutaura isusu? Regerai timbonzwana mai vabatsirei apenhekiri vari kuda rora ravo tiite nyaya yedu muchidimbu. Tibatsire amai vagara vari muno mudare
vanotibatsira zvisingaita mai vava mundare vachionesa mhando vamunokakona baba zvikodiwa ndashangana wari kuda kuti ni motaura kuti ndikuda mombe dzakati yakati yakambira zvakati yakati yakambira zvakati yakati yakambira zvakati iwo mambo ndo wanozokudzai manje mombe dzinodiwa kuti waisese mubhadhari nomukwasha wenyu masvika zvinama ipapo vari kukundika zvinova handisiziva kuti mukwasha wobvisa chima isisu nekuwasha wedu takanga takawirirana kuti isisu vanobvisa mombe yatanga takati isisu yemavhuno yekubhadhara mhosva yaakaita mushure mekunge anyepera hanzvadzi yedu kuti handina mukadzi ndoda kukuroora isisu tobva mukadzi wake ndobva azoya kumusha kwedu kuzokopota ndobva takazoziva kuti uyu paari kuti ane nhungu ndobva tazoenda kumusha kwemumuro rumwe ndobva tatovana aine mukadzi ndobva tazomuti isisu tubate muromo ipapo iwe ndiwakamangada aiwa ndozvaifanwa kutaurwa nemunhu akamangada ndiani wako ndibaba saka baba rutadza kutaura chetoti zvenii ndoda mombe dzangu dzakati dzinoti endai umai enda nambopamuenzaniso hatingoti zvokamombe 4 dzemukwasha bhadhara mombe 4 anobvunza kuti mombe idzo dziri dzakamira sei kose uchabhadhara mombe 4 mangwana uzonzi zvopaudiwa mombe umai 4 dzendzo wakadzibhadhara dzakanangana nei kuti mukwasha azive kuti ye umai ndabvisa iye danga ndabvisa iye urehwarehwa ndabvisa tochimupa mazuva kuti abhadhare mukwasha uri kudabhadhara ndiki ari kumirira kuti ana atozvara taurai ndibhadhara ana atozvara muri kukundika kutauri ndikuda mombe yakati muri kungoti mauya muno mudare kuti tikubatsire nenzira yepi mati anzi nditongoda mombe 4 dzei mombe dzacho mombe 4 dzorora dzinotaurwa ndizvo mombe iri kuenda kumai toziva kuti izvo mai vakubhadharwa mombe yavo musi wakati iwe uya nemombe yehumai bhadharwe mai vapiwa mombe yavo mombe yedanga isakatate zvomukwasha haperi kuroora hapedzi kuroora zuva rimwe chete munoputsa imba yenyu ndosaka vakuru vakadaro nokuti ataroora apedza kuroora ogodzinga mwana wenyu ndizvo panapa chiteera pfuma yababa vako kuti yakatorwa nababa vako nechikonzero chokuti pano ndakasara ndisisina kana pekutangira pavanenge vachishava nemwana wenyu vanenge vachiita tunhu tokuti vaende vachinopedzisa kuroora zvikamwe chete zvezvazvo ndipamutende mambo asi unochikutaura kukwasha kana pamwana wangu handisi kuda kuti aumusha munhu ndozvizokupeparaokudani kwatakada saka pfuma yandiri kutaura ndekuti akamundipa zvazvo ndiri kutaura izvo aiwa ndobva zvadiyo zvazvo zrovharana nokuti mudzimai kwake akauya achipenga kumusha tikasangana futi mudani macho achingoita saizvozvo saka mai ndinoenda kuisa mwana pamoto inde wapa muri kurodza mwana wamusiri kuda kuti aine zvaakaita pamwana wangu ndo zvinhu zvandiri kukumbira kuti akwanise chikungoniitira manga mune mashoko ere mukai atingokumbirawo chanamiri kuti baba ndona vandu varikutipisa nini matauro emunhu vari kubata nyaya dzakatongwa kare nevamwe imi muchida kuti muvabatsiri panyaya yavari kukwanisa kuvari kupinda nayo mundare muparizvino muchinzwa matama avo kwete avo vamwe mambo vakangotunga kuitira kuti muvabatsiri asi vari kuramba vachibata mimba rakabva uko vachadza kutarisana nezvemuri kuvabvunza ikopanaka takanoda kuti baba munge mubatana nemashoko amambo kuitira kuti nyaya inge iriketi ifundikufamba sei pane mumwe raveravira anoda kukati pane pavari kudisaidei zvavo pakutaura kana kuti pamunzwisisa kutiro chingoripo ndichocho chekuti
kuyamarira nhasi tine zvatiri kutarisira kuti mudare rinori tine zvatiri kungoda zvatiri kuda zvacho ndizvozvo kuti panapa pane vanhu vari kugadzisa dare mozve vanhu vari kuitinisa pasiyana neti pano tiri kubvunza vanhu vari kuda kubatsira dare imimi mapuhwa mukana wenyu wokuenda unogara pasi nevabereki kuti muronge rimwe chete nekuti pari zvinozvi kana vari baba vari mudare ndo vatinenge taakutaura nezvavo vachitiudza zvavari kuda imimi sevana muripo kuvataurira vasati vamudare makazomira murimi uye haachaziva mukwasha kuti ndiri kutongana nababa vapi muno mudare kureva kuti zvemi maakumirira baba kuti vari kutadza kutaura kana maakuda kuvamiririra pano pari kunzi zveinyaya yerora pakataurwa mombe 4 ndizvozvo mombe 4 idzodzo taakuda kudziziva kuti mombe idzi 4 idzi dzakamira sei kuitira mangwana mukwasha yakabvisa mombe 4 idzodzo musazodzoka futi maakutaura kuti ndiri kuda kuti mukwasha abvise dzimwe mombe futi 4 dzaakuda kuzikanwa kuti izvo dzanga dzakamira papi kana dzidzo kuti zvedamage haasi kutora mwana wedu hapana kurodzana toziva kuti hakusi hapana kurodzana kwakungobhadhara kukanganiswa kwakaitwa mwana tiri pamwe chete zvochidomwa pano kuti zvakakanganisa mwana wangu ndoda kuti adai dare roona zvakakodzera kuti izvo tezvarabva vapuhwe zvavari kuda zvasefwa nedare tochikuvapai mazuva uye wobhadhara nyaya iriyopera nyaya yamakutaura kuti kuwati asemburu kwasabhuku ndosaka kwasabhuku vakaiwisa kuno nokuti kuti vakatoitadza saka hatichataura nezvekwasabhuku taakutaura kuti nyaya yedu ipere kuno nekuti kwasabhuku yakatotaurwa yakazosesedzwa kuya kuno kuti ufanira kupa bata ipapo tiri pamwe chete tate tamuri kuda chiini tezvara taurai chamuri kuda mumudare chandiri kuda mumudare inini ngaandibhadhare demeji yangu zvinori kamusikamu izvi zvouroora izvi mamoni atiuzvakanaka aiwa mungataurira kuti ndini handisi kudzikanana zvemune mimauya nazvo naiveka tiri pamwe chetera hanzi zvamukutaura izvozvo zvekuti pfuma ina handisi kugutsikana nazvo but ndo vauya muvatitichi varuda pfuma yavo saka panapa tikutaura kuti izvo tiri kurodza mwana tikurodza pasina imba pano taakutaura nyaya yekuti uyu akakanganisa mwana wangu ndinoda kuti andibhadhare madamage angu anditi tochitibvunza kuti damage imombe chimwe chii chamuri kuti atonyora kuti tichiwana nhamba yakutaurwa yekunzi 4 nekuti maangoti 4 munhu ngabhadhare mombe 4 ando andiri kubhadhara mombe 4 but ndiri kutora mudzimai ndikuenda naye nekuti yaroora kaya but kana risiri roora iri nyaya yekuti mudzimai akakanganiswa kana kuti mwana wangu akakanganiswa taakutaura nezvekuti damage pwanyarizhowa zviripo zvinotaurwa zvinokodzera kuti mwana wangu akakanganiswa iye mwana wacho ari paneri hapo zvinototaura nyaya yemwana asipo tinge tichida kuti timubvunze akagara zvakanaka here kana chiti akagara zvakanaka haana kukanganisika here haana kuzvitakura here mazuva ano kune zvakawanda zvinoitika kusiyana zvirwere kupanana zvirwere kupanana pamuviri tingangoti zvo kuuraya kodzero yemunhu isu vabereki tichingomhanyira kuti toda kuti abhadhare kukanganisa kwaaita mwana but iye mwana wacho kukanganiswa kwaaitwa akanganiswa akasiyiwa neutano hwakaita sei asiyiwa neunhu hwakaita sei asiyiwa neramangwana rake rakanaka here rekuti inini John kana ndozomutora ndomutora ndichikwanisa kuzorodza uyezve pano tanga tichida kuziva futi kuti iye mwana wacho uyu ari kumboda murume here kana kuti haasi kuda murume iye murume ari kuda mukadzi here kana kuti haasi kuti vabereki vakwanise kurodza mwana kana kuti vakwanise kubhadharisa zvibinge zvavari kuda kubhadharisa nyaya yedu inobva yafamba mune zvakanaka zvino iye mwana wacho hamuna kuya naye iye ari kuroora mudzimai waasiri kuona kana kuti ari kubhadharira mudzimai waasiri kuda kuona tanga tiri kuda kuona kuti utano hwemwana iyeye sezvo vakakanganisana huri sei torodza tichiziva kuti izvo vari kudanana kana kuti havasi kudanana iyo mudzimai wako uri kumuda here iye mudzimai ari kukuda here patakataura pekutanga akabvunzwa kuti anondini asi pakazonzi
nabereki wake kubva nhasi pafanira kuva necommunication two way. Saka communication ipapo yakabva yaita taura kugara naye akagara naye akauya naye zvikanzi zvataona kuti musiye kuvaenda naye kana pangu hana kubva zvino. Saka pakutaurwa nyaya yemadamage ngatitaure nyaya iyo kaiyoidari yapachena panapa hatisi asi ari kuti zvakakanganisa mwana wangu. Murume ari kuda mudzimai wake, iye mudzimai hatisi kuziva kuti ari kuda here murume kana kuti haasi kuda murume nekuti haakupama. Asi nyaya iri panapa ndeyekuti uyu akakanganisa. Wakakanganisa kamwana munhu ane pamwiri hatimaona dzimwe dzaakubuda dzatanga tichifanirwa kuve tichitaura pamwiri pachazochengetwa nani zvapadai. Mwana iyeye ari mudumba hatina kukanganisa here upenyu hwake hwamangwana. Asi kana imimi muchidanana munofanirwa kuratidza kuti munodanana pamberi pevabereki. Uri kundinzwa? Hawaifanirwa kutoti urorere muno mudare, waifanirwa wakatoita nenzira kwayo. Wangokanganisa mwana womunhu waibva watuma munyaya woenda unotaura kuti ndini ndakaipara, ndini ndine mwana wavo. Kana kuri kunhonga moshandisa nzira tsika yedu yechivanhu yatinotarisira kuve ichiitwa pakuroorana, kwete kuroorana seikoku kwakutotanga kutouraya kodzero yevanhu kubvira mwana ari mudumbu, kubvira ivo amai vakanganisika. Changodiwa idamage vanhu vobva vangoseparetana, but ramangwana racho tinenge tichizoona rakamira sei kumwana nekuna amai. Unofunga vachiuya vachiti hatisidare nyaya atiyanana tamangotitangira asi ndatifanira kuuya muholidhe yaDecember ndobva vati iwo ine situation yatatoona isati kuti tisiye mwana wedu zvaukataura uchida kuuya paholidhe yaDecember kuona kuti wakatogadzirira. Saka itotipa izvi tibve taenda owauri pamusha izvawaita zvinokutifambisa nendei. Saka patinoona mombe nhatu zvanhasi kana wapedza nhatu hapana padziri kuri pamhosva kana wazouya kana mukadzi wako iwewe ariye azouya kumba kwedu paunotora mudzimai wako unoti iwewe musi wekutanga ndikabvisa mombe nembudzi nhatu nehuku, musi wechi2 ndikabvisa mbudzi 4 $8 nehuku. Ndobva ndati musi wa30 ndopedzisa. Musi wa30 ndobva ndaenda kuna WADASEM ndikati ndaita chichemo musi wa30 wapotseka, asi musi wanosvika musi wa10 ndikuya, musi wa8 manheru ndisvika kumba, musi wa9 makuseni ndikuya kwaWADASEM ndikati ndauya nezvinhu zvemombe zvakasara paye zvikanzi wangauya nembudzi ndiko ndikati nemari zvikanzi izvi unoshandisa hako mari yako. Vakauya vanati zvavako vakati kubvisa kana kusabvisa takuenda kumusoro tachimirira kuti zvichaita sei ndokuzoona tsamba ichiti nduye ndokuya kwadaita ndokunga akudzokorodzwa kutaura zvaambotaura nditi isusu tauda kuenda pamombe 4 wakadzigamuchira here mombe 3 dzakataura idzodzo. chokwadi ndakazvigamuchira dziine chikonzero chokuti ndaida kuti ndingapikisana tezvavamwe muchivaka chida kuti mudzimai wangu. Pamombe 3 dzawakachanzwa idzo wakabhadhara ngani? Pamombe 3 ndakabhadhara mombe musi wekutanga nembudzi 4. Nembudzi 4. Right, toenda mbudzi 4 todziti dzingaite mombe kana kuti inenge isimo dzinenge dzakudiwa dzimwe kuvirika pamusoro kuti ikwane mombe, toreva kuti dzinenge dzamombe 2. Chokwadi here kuti mukwasha makachadzira naye mombe 3? Chokwadi chakutaura mombe 3 asi pambudzi 4 dzavari kutaura idzi hadzisiri dzakabuda, asi kuti takamuti toda mbudzi 5 iye ndokubva achiti ndinokwanisa kuwana mbudzi 3. Saka chimbudzi tinobva haisi mari yeroora kuitula kuti mukadzi wakaenda kumaternity iwewe chitengesa mbudzi dzako idzi utipa mari mukadzi wakaenda kumaternity akati aiwa kana zvichibvira pambudzi idzo dzakakupai kuti dzikwane panhatu apa imwe ndeyekutopa shuwa takazviteererawo saizvozvo tikatora imwe mbudzi yacho yedu kubva tatopa kubva yapanawo mari yakamikira kuenda nomunhu kusanarwisi imbudzi 3 $60. Saka pamombe 3 dzamakachaja pakamabhadhara mombe 1 mombe yakatobhadharwa yakadzokera kunga kwake tobva yaimurira futi hatina kuzoiwana futi. Yakabhadhara mombe 1
yakadzoka yakadzoka iri kumba handina kumira taiona kana mwana akati akaiona asi kusivisa kuti mombe yakadzoka shoko rakasvika kunavagasembe kuno vandoko vakati ndokunobva communication yedu neu totizvo mombe 1 inonotsvakwa kusvikira yaoneka kureva kuti izvo pamombe 1 kwanga kwasara mombe 2 hongo chokwadi kwanga kwasara mombe 2 ndasina kusara nembiri paiva nechitundo pandakanga ndafura mbudzi dze dzandakasvika zvanzi mbudzi dzakaenda kumamheno kumateneti kwavari kutaura ndizvozvo ndopandati dzasara ndikupedzisa musi wandakazoenda zvadzimatora dzavo kuti ndipese mombe yechitu kuenda dzakakwana dzadzisina asi takatavira musi wa30 ndopanoya dzinopedzisa dzacho retinzwe kune timbonzwa kudare ndichibva ndatipemera ndopa judgment yangu nyaya yembudzi dzauri kutaura ndodziri kutaurwa natezvara kuti mbudzi dzakaenda kumwana kuti zvaende kumaternity anditi kugadzirisa pamwiri pako nemhuri yako iyo then taakuenda panyaya dzekuti zvomombe dzamakawirana mombe 3 ndopatiri kuti zvo pane mombe 1 yakabuda saka kureva kuti kwasara 2 nokuti mbudzi idzo dzakatoenda karo pamusoro pane pamombe 3 dzavakataura ndo pane yacho yavaiti kuti ndoinoenda kumwana vaiverengera ipapo ndosika pavara ndokutaura vachiti takatitengesa mbudzi dzako vaiti kuti munhu adatina kusenda ubvedzi ende aitovapo musi wacho saka toda kutengesa mbudzi dzitoenda kuti ndo imwe mombe yacho yatakataura yechikonzero kuti mwana anoda mari inoshanda kubva kumuswa kusenda ubvedzi saka ndoye imwe mombe yacho ndo yatiri kuda nekukasira iyo zuduyasi yechitu iyi tiri kuda nekukasira kuti toda kuti mwana aende kusenda ubvedzi ndikona kuti ipapo ndopasanga ipabuda vakachena pambudzi idzodzo kutaura kuti zvira nemukwasha ngokuti zvara utano mbudzi idzodzo kunaona nezvishoro nditsikuita kumachena asi kuti vazoonana kuti tikubvisa panoonana neisusu kana kuti maposta ako imweni pakunoipa ndikuona ngepasanga vakawandirana ipapo pakuwirana pataita navo tsana tichitaura navo tatakavapa mukana wekuti imweni kana kuti mazogara pasi nemudzimai wenyu ari kumba mukange mawirirana munozouya mamotora mudzimai wenyu kumusha kwedu isisu chinopa hanzvadzi yedu saka pakaramba paine kukwesherana kwekuti mudzimai wavo naivo vakaenda kwasadunhu kwatakambengi taenda vakanotaura kuti isisu zvemwana mavo hatidi nemudzimai wavo ava ndo vakaenda vakazomupupura izvozvozvo saka izvi zvese zvokuti mbudzi 3 idzodzo wangaurikukana wekuti zvikange zvadaro mudzimai wavo oenda kuchipatara kana vachinge vazogarisana nemhuri yavo nemudzimai wavo mukuru ndopataizinge takuzotanga kuchajana manje zviroora zviye nokuti izvi zvese zvitinenge tabva pazviri kutaura kwataizi mudzimai wavo ane mwana akabetserwa nezuro saka uya kwataenda kuno kuti takazoona kuti izvi zvese hazvichashanda izvi isu takuda kuno uchiti vachitiroorera zvedu pazvikamu zvatanga tichiti ndo zvatanga tichida panapa muri kuona nyaya yedu kuti zvanhu ava haisi kubatika nyaya baba vari kutaura kuti zveisusu hatisi kuita zvokurodza izvo dangoti angobhadhira mai damage kukanganisa kwakaita mwana wedu ndo pandadzokera panyaya yekuti izvo makambowirirana zvipi vakati mombe 3 takuda kuona zvakabviswa nezvakasara zvasara zvacho tomupa mazuva eunobhadhara kutaura kuti dambudziko ndenge raita sei rapera nawo iko zvino zvisemukamba iyoyoyo baba nevana baba kutaura kuti izvo patova nemwana apa mwana wedu atozvara mumwe mwana saka takutoda kutoroora kutoti ngaaroore vanhu vamwe chete vakutaura mwari kutaura kuti izvo ngatirodze mwari kutaura kuti angatirege kurodza mambogara pasi here munyaya ini musati mauya munomu baba nemhuri mamboigarira pasi here manga musina saka maakuti dare rino riri chitanga kugadzirisa nyaya yenyu chamapotera muno mudare tichatiziva chai
nyaya yenyu inenge tinenge taitaura yapera kare takutogadzirisa uyu mwana uyu wamuri kuti zvongabve pamurume nokuti paita chipatara uyezve anofanirwa mwana yeye aripo pano tichimunzwa kuti iye ari kufunga neupenyu hwake ari kufunga ane makore mangati amunhu ayo 22 amunhu aakukwanisa kutipa mazano kufunga nezveupenyu hwake tinge takumuda muno panapa mwana yeye titange taziva kuti izvo ramangwana rake ari kufunge neramangwana rake nhasi uno apuwa mwana neuyu akunzi ngaachibva ipapo pamba ipapo unogara kumba kwano kana akugara kumba kwate zvaramuziva kuti izvo kwaakutogara ikoko maakutochengeta mhosva dzakawanda uyu nomukadzi wake havasiyana acharamba achiteera ari mumadziro mopesa mazotongurova nomupini kana urumwa nembwa ngapagadziriswe ipapo kana vachidanana ngapasungwe imba yavo isungike varatidze bhozi akazvida achema kana aane 22 years amunhu aakuona kuti apa panogarika apa pagarika ofuichi tanga tiri muda muno mudare uyo ari muno mudare achitaura nezve imba yake marriage yake kuti yakamira sei isumo semadzimambo hatiputsi dzimba dzevanhu tinodzivaka tichidzichatisa futi zvakare tichiona kuti izvo ndepapi pakonzera kuti vanhu vaputse dzimba dzavo maonera ndiri kuita regerai ndiikande kudare ndirongokumbira vanhu vanokwana kuita 3 asi maonera ndaita ndokuti uyu munhu uyu mukadzi uyu watiri kurodza uyu ngaauye pano imimi chipakasai kana kuronga rimwe chete rokuti muri kuuya kurodza here mwana kana kuti hamusi kurodza mwana munoda kungobhadharisa chete mhosva yekuti mwana wedu akakanganiswa totonga muno mudare tichiziva kuti tiri kubata nyaya yakati pano baba kutaura kuti izvo handisi kurodzai mwana ari kutaura kuti zvakare kuti zvainini patova nemwana patakutofanira ndorodza saka tinobatsira sei dare rino regerai timbonzwa kwamuri asesa oita muchidini pamusoro wedare vanhu kana achitaura nhau achitonga nyaya vanotarisa topic yakanyoreswa nenyamumangara ava baba vakanyoresa mupepa rasamoni pavakamhangana nyaya ndinoda pfuma yangu zviri pamutemo tambozviverenga saka vana vababa havana kuziva zvakanyoreswa nababa vakazomangana dare kuno so vana anerere kuti tuda damage tukachakati vana ivo vana ndovakutoti tikuda pfuma baba ndovakutaandisuda pfuma ndoda kungoti zvaibhadhari kutadza kwakaita mwana wangu saka ipapo ndipanokueserana daita rimwe chete hatina ratikubata ipapo chengamiro pamusoro nyaya ngatichitaura nezvayo ndeiroa kwete damage saka baba varasika pakubvunzudzo kwavazenge vaitwa nei asi kubva tichivhura dare nyaya yataibvunza baba nemukuwasha ndeyevora kwete damage saka dai baba vazvigadzirisa vaende kune vana ndiona soti dare redu yaiti munzwa kuna mbuya murume uyo anoti akanyepera musikana kuti handina mukadzi musikana achitaura asi ndazvosvika tichiona pamwe titaona murume uyu ari papega akati iye ndakauri ari mukadzi wangu ndoda kuti abarika ndozvakazopa hangadzi dzangu simba dzekunotora mukadzi wake kuti auya apupure kuti unoda here musikana amai munovada here mukadzi akati ini amene handingadi zvachose handikupaona mugumba pangu ndibva yamusira pakuti kana mazowirirana mudzimai wenu mune amotora amene muviri kumba ndisaka musikana agara nyangu muranda akanaka sei hatomwe mhosva yake asipo mazvinzvo nyaya yemwana wenyu neuyu mukwacho wake inozoda mwana aripo achipupura panapa kuti murume ndomuda murume handimudi kana ana baba mochadza rora renyu chadza ndiziva kuti apa hapana moto uri kupfuka apa hapana chin'ai chiri kubatira zvino isusu tiri kutaura nezvemunhu asipo tanzwa kuti zvaadza akabatsirwa nezuro kureva kuti zvokufamba mwana anenge asati akutenderwa kufamba naye kuuya naye asi takawirana kuti after a week kana akukwanisa kutakurika mwana tosangana naye pano mudzimai
rume wake titange tavaziva kuti vane ripi ravanaro tizokwanisa kuzorodza here kana kubhadharisa zvibingi. Ndo zvinotipa kuti zvotorodza rekandobhadharisa zvibingi. Panapa pakuti awandizvondisa ndauya mandipira panoti tezvara kuda rora ndokuinaona tezvara takuti zvemombe ngaanzvanzi mombe 4 tauda kuti tizive kuti tiri kuenda papi nepapi tezvara kutaura kuti zvaina ndisudarodza ndingoda kuti angobhadhara chete takataura nayo ndopandadzokera kuti ndichiti zvatakadzana zvamakataura ine makataurana zvipi nezvipi wakati mombe 3 takati chirege titipoisa iye mombe 3 ndiyo yatakada kufamba nayo vana vautaura kuti aiwa tinoda kurodza izvo izvo zvakatotaurwa kare kwasabhuku hatisinei nazvo. Saka uraya kuti izvo dare redu rinenge risina kurongeka. Dare redu mauya naro kusina ramakabata munhu kuti muri kuuya kuzodii kana iri nyaya yerora tangotanga kupuhwa listi pano tsvakirai kuno makandinzwa nani verenga mbariro mapfudza ndungu yeumai majasi ana baba masutu ana baba zvichidaro toziva listi tochitaura kuti zvemukwazvo chitangira kapa ufundidze kubvisa rusanga ukande mundiro mumari yana tete taakurodza mwana wedu. Zvino kana pasina roora iroro zviri zvibinge chete zvaakuda mufuti mwana aripo toziva kuti izvo apa hatisi kurodza vanhu vakonana papi pavasina kuwirirana nepapi panokonzera kuti izvo tizosvika pakuti tibhadharise tidambure muchato unenge wavo. Kana paane mwana ngatipafungisise seabereki kuziva kuti mwana uyu achararama achachengetwa sei. Munhu anenge achida mudzimai wake mudzimai achida munhu wake panonetsa kuti tinyore mendenenzi nokuti anenge achiti zvino handisi kukundika kumendenenzi iripo pakunge vanhu vakundika kuchengetana kana kuchengeta mhuri yavo. Ndaona pane maoko ari kunyanya kudai regerai ndimboti pano tiri kuda vanobatsira dai noti vanosapota kuti inini ndikusapota kukwasha ndikusapota tezvaro tikuda vari kuumba dare rekuti maonera daita nini panapa ngapadaiso panonaka ngatimbodzwa kuna tikonaona ndaona apa ndingoti vanhu vauya kudare vacho vamangana havana kubudira dare pachena dai vanga vabudira pachena kuti isati toda kurodza mwana wedu toda kubhadharwa dhemeji kana zvomwe onganya ingadai yapera kudai saka vauya vachida roda zvikurodza kuti mwana wavo nemurume wake vanhu vari pamwe chete zvekuti havasi pamwe chete tazoziva pakutaura saka dai vakuda pachena ingadai yapera kudai. Mafumbota nevatenderi takatoda kuti tibatsirane isusu tinotovana baba wavo dzekumusoro yaidotika ndekuti mwana haakwanisi kuudzwa iye asikuwa ari kuchapuku chikudanana kwanoita nomunhu wake unobvunzwawo kuti mwana munhu shamwari yako unodanana naye here tidye pfuma obvumirana nazvo zvinodare rauyana nababa vangu apa arinongoudzwa kuti mwana uyu anoda kudya pfuma ari kuda murume wake here kakuti haasuda murume wake sani maonero atakachita zvekuti kuronga kwenu vana baba panga kuda kuti mudare renyu mubve makaronga pamwe nemhuri yenyu mopinda mudare renyu makarongeka zvokuti hapana mumwe munhu anenge achimbozoda kushoropodza kana kuongorora kuti zvakamira sei makarongeka pamhuri yenyu. Zvinonakidza kudya pfuma yemwana achinge achibvumirana neimba yake zvinoshatirisa imba yemwana kuti ipaziwe ivo vachidanana. Saka zvinenge zvikuti tine mabereki itai chisungo chokuvaka dzimba. Tine dzimba dzakawanda dzekuparadzwa nesu vabereki asi vana vachidanana chizunyana mangwana. Saka takachimbokumbira zvekuchangamira kuti zvechokwadi zvokutaura kuti mwanasikana anofanira kunge aripo ndechakuru chevanhu vaviri vakadanana havana babava vanhu vakatotsvadzwawo mhosva dzavari kupinda mukati madzo. Yatenda changamira maita basa mukati mwana wavo vanenge vari kumuchira pachipari ndo vabereki vari kuona kuti mwana aita mudiki nechipari. Hamusi kunzwa teta vari kutaura achitizvo akataura achiti zvandina mudzimai pakazonosvika ndounoona pane mukadzi pana maiguru akati pasteta pasvikika paberekera shumba iwewe wachepa ungakwanise kugarisana chipari waita mwana mudiki nechipari. Saka vabereki vari kutyira mwana uri pachipari but vaviri vanodanana
uyu ndiye asina kubudira pachena mudzimai wake, rinonyenga rinohwarara rinozosumudza musoro aita sei. Mese munomu varume mimi hapana pamakambozombotauri 100% chokwadi kana maakupfimba. Munotsvaga tinoita kuti ukasike kudiwa, wovanza uvara hwako hunozooneka kana zvaitika zvaunenge wakatarisira. Ndo zvakashandiswa neuyu mumhangariri mufana neeji yake akabva ataurira mudzimai musikana kuti haiwa handina kana mudzimai. Detakati isusu unotopedzera uzobvunza kunzi svika zera usina mukadzi kwakanaka. Zvino uyu nezera rake akanyengedza mwana wevanhu, saka zvinogamuchirwa vatezvavo. Kana pachinge paita chimiro chakadai so paita pamuviri mwana aponwa pachabvii, iye ndiwata kubvunza kuti anoita sei chipari chake. Uyezve mwana wenyu tochimunzwa kuti izvo anotikwanisa here chipari mwana wenyu, kana kuti hachikwanisa vanotaura naye vavavira. Isu torodza tichiziva kuti izvo imba tiri kurodza vanhu ava vari pamwe chete here kana kuti havasi pamwe chete. Sekuona kwatokuita isu sedare ngatiitei kuti mwana auya apa, imimi mogara pasi nemhuri yenyu mochitaura kuti izvo wedu mwana tiri kuenda kunokurodza here kana kuti tiri kuenda kunoti unobvisirwa mhosva dzakafanana nekuti mapfukudza dumbu agara akapane mwana kana achinge chivanhu chedu, kana mwana achinge atova nemwana wake pautodiwa zvaamai. Zvaamai hazvichatoshaiki padoshona yedu. Zvaamai zvese zvakutobviswa kosi paane mwana, kana even ana mombe umai vanenge vapo. Toona zvisingabviswe, toona zvinobviswa. Handizvo zvese zvinobviswa nokuti musikana yanga vari jeni kana kuti ani achanoroorwawo naPeter, obvisirwa kuti zvaangofanana nezvaanga achifanira kunge achibvisirwawo. Saka tinenge takuva inonzi double dipping, yekuti wodya apa futa apa, wodya apa futa apa, wodya apa, mwana ari pamwe chete, ari mumwe chete mwana yeye. So taakuti izvo mwana ngaauye pano next Sunday ouya ozotipa chiedza chaanacho nemurume wake. Imimi vana baba munogara pasi nemhuri yenyu naiye watiri kurodza watori kuti muuzive kuti mwana wangu takunokurodza here kana kuti hapana imba takunoti tinobvisisa mukuwasha wedu kukanganisa kwaakakuita. Zvinhu zvenyu mouya zvakarongeka. Kana riri listi yamunonyora kuti izvo 1 mombe mwanyaruzhowa akapinda mumusha mangu, 1 imwe mombe, imombe umai, iyi mombe yedanga, kuti mombe dzenyu musangodziti ndinoda kubhadharisa mombe dzakati, kuroora hakuna zvakadaro. Dzinotaurwa kana dziri dzedanga dzodzi ndidzedanga, kana dziri dzemakuna-kuna dzodzi ndidzemakuna-kuna. Chimwe nechimwe chinomira pacho kuitira kuti mangwana usazobhadhara futi kaviri. Zvakazotaura kuti paudiwa mombe umai unotaura kuti mombe umai ndakabviswa pamberi pedare ramambo vakati zveimombe umai. Zvino kana dzisina mazita unongotaura kuti zvotoda mombe umai. Mombe dzese dzawakauya nadzo dziya ndidzodyire dzakatoita sei, dzakatonyura, hakusina mombe yako kuno. Saka tinenge takanganisa roora redu, tinenge tabuda pachivanhu chedu, tinenge tabuda patsika dzedu dzekuchengetedza kurodzana. Uyezve kana tichirodzana zvatiri kurodza vana ava, ngatiyeuke ramangwana revana vedu vatiri kurodza. Ngatingotarira chete ngoti izvo tinongoda roora. Kana roora iroro raakuuya, ngarive rine chokuita kumwana. Mwana uyu achachengetwa mune zvakanaka here, zvavarambana vanhu ava, vanhu zvamakuvarambanisa. Iye mudzimai uyu anokwanisa here kuzochengeta mwana iye murume wake asina murume padhuze. Saka zvese izvozvo tinenge tichida kuzvinzwa kubvira kumwana wenyu. Ndiye atisvitsa pano. Kana maakurodza, kungave muchirodzana muri kudzimba, rodzai munhu wamuri kurodza aripo, muchimubvunza kuti iwe uona zvatakuita izvi mangwana hatinyari nazvo here. Izvi zvatakuita izvi ndiwe watiunganidza pano, ndiwe wakuti tichitambira roora rinobva kune mutorwa uyu, mangwana hatizonyari here, kwete kuti timurodze iye asipo.
mangwana anouya pana potaura kuti maindirodza manga maninzwa kuti izvo ndiri kuda zvipi zvese zvamaitaura zvokuti pari kuda uroora inini murume handisi kudaida hapana roora rinoitwa saka ngatifambei nedare redu tine atiri kurodza tinawo pano right ndakuidzorera kudare maonero andaita pane zvashota kuti dare redu ripere taakurikanda next week Sunday next week inenge 29 ndizvo 27 right yakuya musi wa27 Sunday inoteera ini mouya ndiziva kuti muri kurodza here kana kuti muri kuripisa mukuwasha kana kuti mukwambo anenge akapara musi mwana ouya